Vai pamusoro. Mambo wapinda kuti gweta redu ziri pamutemo. Ari nyaya dzakasarira tikapedza kuvhura dare. Munotanga kuuya kugara. Kana musina kuuya kuzogara pakatanga kuisa nyowani. Tikita mune matozvara kuzozoti. Kana sabangarise maoko, hambei. Muso wakutara watikanetsana kuti vasvika muguru angeri nyaya yemunin'ina wake anga auya pamba mungakudumanyeni manin'ina wangu akati amainini kufamba nousiku sokuredi zvakanzi ndainga mufesi wake ndikamifesi yenyari kuti zvakanzi anofuna kusangana nekwaneko akati kwanekuru ndagara inzokambuti mbee amainini abva amanyakuti jeriwe ndozita ravaishedza ini zvangu handapakura sadza ndaakuja saka madzimai pakamhanya amainini kurodi madzimai akandisiya futi ndichidya sadza akabvoenda vese kurodi kuyo ini vanasara vandadya sadza rangu vanasu vachakurodi ndadya sadza rangu ndapedza kudya sadza ndapinda munhu kunorara vana vasati vadzoka kundiende godhi woku ndingaendirei kurodi kwandingaendeko ndapinda pandarara madzimai akatozoenda kugupa ndikasvika kuvaisira chiguru vandaisira chiguru ino mukati madzimai akatosvika ndaisa chiguru sedzera torarambovhuna kubaki pasi ndakati kanzi komaisa chiguru ndikati ko ndikatadza kuisa chiguru kumama enda kubanoaenda kumidhuru kumabondudzawo izvona zvamakuita vandaramba ndakanyarara kuti pamwe vachandudza mafambiro vakaita vadamuka kuseni hapana kana nyaya yavakandudza vadamukira kubasa ndashanda kubasi ko ndadzoka kumanera vandavatowa paya $6 ngatitsvaga izvisipi vakatenga shuka nesipi yekugezesa ndatakuba ndidzike zvangu kune vamwe zvakudzika zvasaka kuti igoro muriwo aya madhamu ndokuigirai muriwo handiti $6 kanachenji nokwana muriwo zvikanzi ndatenga poto ngati matenga poto ngoeneiko vana muchitaura nechigoro ndadzikewo ndatandara vana vandasiya chinzigadzeni pane panozuva vachedza mfana wangu anodzitirana ndatenga hafu chikeni anomachava manyisa muriwo kumba mfana amanyisa muriwo ndasesekedza ndatenda dhoero rinoita kakusitika sokamatirorondiira kuti gwara saka ndikarisaidzi rakabva rarati gwara sikanziida kuvhura dhoda kwandi ndomavhurikira kuite zvidhona emadhamu sikanzi kuvhura dhozokuda rotoaaperi kati asi pane nyaya here nemadhamu ndomagariro atapita panapa takutotarira akuvaonesa kubvira kumashure zvavanenge vachinditira madhamu ndikati mukadzi tarisaone mudharaja yechapanaaosvika mwanangu vakaipa yakumashuka mukutaura kungoku muri vaviri ini kuti ndiyazi akwanise kuti ndiyazi vakaipei saka inini ndikatenga utsagara munofetiraisi ndikati madhamu onai tikaita chikafu chokutenga mudharari kuti tivakaipeni hapana kana mavakira tinoita madhamu handitotenga feteza tv ndatenga tsagara ndinofetiraisi watomushisha apa munyaya chaonesana panguva nama makabuda manzere nenyaya yekutaura ichitera yazani ndingine wenye mukomana inini ndakatomira panze akatouya zvechokwadi akaroorwa netanatswa vakanga vari 2 nemukomana anonzi Jeri vakauya nedhudhu paiki saka ayari dhiraivha ndiye ainzi Jeri mumwe wachena tanatswa wacho vanga vakakerana inini uyu munin'ina wangu paakabuda anonzi Rwimbo akatobuda akashedzera akati Jeri iwe zvechokwadi asi ranga risiri zuva rachona iro ravakazoya vachituka
kana baba varipo vanogona kudaira atezvara varipo baba uyaiti mgotibatsira panyaya yemhuri yenyu baba batsirei baba panyaya yemhuri yenyu mivhurai mukutaura Saka kana utsanangura mashoko ende kumve pamwe vatirembeni achende mugara kuti kutuka panotukana baba munodei kuita kugadzisa chivanhu chiri munodei pakutukwa mwana wenyu aiwa ndinozvitaura pachivanja vakoma vake uyu unoregerera uyu achituka baba makatarisa munomboedza kutaura naye pamusoro wechangamiro anotuka yakomana pamusoro imba inini kupupura kuti anotuka ndinopupura nokuti ndinonzwa baba vachitaura kana vatukwa vaivana vachitaura kuti akarega kubhadhara anoramba achituka ngaabata zota zvikane kubva kwauri ari kurefu uri kumujaidza tomutisha hanzi shanga uri kumujaidza tomupo ukuru hwasina mwana mhosva yakaparwa zveshuwa tinogona kuvabatira kana mbudzi sega uzwewe unashavai muchendere munouraya mukuda dzama dzenyimodzwa avaje chichochi mazinzi ayo
Mazoejawa. Ndati mwana wako ataona kuti uyakona kubata mbudzi. Mbudzi yoyo kutwajeri isusu. Unogwa icheko dai hama dzako. Anyirira. Vanhu vanogara chingi. Avese hama vanobata kuzovateresera hapana nyama iyoyo. Vachendura vana vako. Kunyaya yekubva pamba pangu. Akomana, ndada kudzoka pamuno. Uri kuona eji inomudhara? Mudhara uyo akura. Anotobatsirwa nemi vana vake. Zvese zvinenge zvichitaurika nimi mukaramba makanyarara. Isu wokunze kana takatarisa tinoona kunge mimi muri kutotungamidza kuti enda unoita zvinhu zvipi kuna baba. Because munenge musina chamuri kutanga. Saka isu tiri kuti uyu haana simba nokuti anotuka baba akakubereka inese kuti uri kurara nomukadzi wangu. Dai uri ndiwe, hatitimboti ndiwe iwe, unonzwa sei? Mwana wandabereka ondiudza kuti muroora. Imi varume imi kani dengenuka imi. Iwe chama Bata mbudzi. unomudii uchitaura nhasi ngombobata zvinhu zvake zvaunotuka haiwa asi ngombobata zvinhu zvaunotuka machipagura nyaya yakasiyana nenyaya yatataura pano. Isisu unotuka mukadzi utuira amai vake vari kumba pasinei newe. Ndidare mukadzi anotuka amai vangu. Munotukisa vabereki iwe ndiwe unototukisa vabereki nokuti ndiwe unotanga kutuka vabereki vako iwe obva akudzorera. Iwe unotuka mubereki wako wani? Kwewe unotuka vabereki vako wani? Nye pazvimamo yongova wati wesinguva kamburumu wanyere unodeshi nozvaka kuita kutukirira kuda chakati kutukirira amai angu unodii pamusoro ini hangu handingakwanise hangu kutaura kuti ini ndinodei. Ivo vabereki vangu vachino varimo vakatukirirwa. Amai vacho varipo. Saka pamwe ndo vakukwanise kutaura kuti ndinodei nekutukwa kwandinotukwa. vashoko kuti munotukwa kaniziwa nemwana wenyu washawe unoziwa kudini? Aiwa iye imwe nyaya yekuti zvaanonamunozivikanire imwe tati munodei pakutukwa kwenyu chii? mbuzi dzandiri manhozora mbuzi kuya dzinononzwa nababa uku nohama dzake mbuzi kwambo dzanga wanatezora wanikuda na mkunga wa andizo zoro mwana mudzikodzi mbudzi
Ana yenye vatadzira. Mukadzi chikumuda ere? Anazo kuswati. Andi mbudzi nazo. Inonotsvaga, munhu anotuka anotsvaga izvo. Mukadzi akugara kumba. Matokuda mumba mumwe chete. Kukugara mamigara sei neyaska? Tirikungogarawo tokutoti tirikungogarawo asi matukiro mamwe akazondita ipapo ndikuda kuti nditaure kana vakanza vabereki vangu vanzwa siyana ari kuchibata andinoda kuti iwo kumakaramba chikuda kozi mbudzi dzinozovanosengurumwe saka mambo amire kuchaja kugadzisa zvino vanoramba vachiita sepachirova saka ini ndingoti zvawakaudzwa iwewe zvakakurwadza chine mutaurana kuti vaini anditi mugara mumba mutaurana iwe sa asi tikugarawo aiwa wakuudzwa kugarawo ada kana chimwe chada kuzwero pasina chokwadi chakuita wazingo zvaezozarameninonyi tikugarawo izvozvo ukurwara urwara here aiwa changamireko kana ndakambobhadhariswa mumwe kumashure changamire ndakambobhadhariswa mumwe kumashure saka madzimai kana ndikada kuvabata mumba vanonditi iwe handikuzoti ukambobhadhara mumbe nyaya zvinizvi saka ini nditangamire ndatadza kuzoti ndorarama upenyu iwe tamumwa nditaurawo changamire pamusoro regai nditaurawo munoziva kuti murume wangu akandituka akanditi handinyenge panonyenga chembere beche rako rinojegera tano kana vakada kundibata ndakavaudza kuti aiwa richiri kujegera kodhagariye ratirapera iri kana vakoma wacho ndakavaudza vokuti anenge ati ndiri kusemeswa saka zvinhu izvo zviri kundidzima unozvatisha kana ndikudhifendoga ndimiremire mundigadzise mbera tikundinetsa kutokueoriri gara ipapa mwana ari pamoto haana imba ari kugara patezva pano nguva vachinzi ngavana pamusara pamwana anokara kwamakaipa izvozvi vana vari kuti ndiwapapa saka zvindinetsa kuti zviri kumborevei ndinopandaire vapfuma nzati kupei pfuma ba musati maenda kudara chimudzi kusvika ndanyara ari pamoto mwana uyu izvozvi zhinjairi kicheni yacho vangu vachigara yakafurunuka nani newewo aitaurwa kunzi nkurungai vanga ikaenda kuna chitsa sabu waiba chimira handisuna kuti mupoe matazvakanaka muchoko vakoma vemunhu ngavagara tako kuseta kwaibasi muruwana zviningwana nokurwa munyakuda kuudza musitozi shava kuda kusimudza zvikweyo iwe vakomana tasiki yangu nokuti baba vati munhu ngachiva baba izi simono kutingodzire mupa mazuva ekugara ani ndizvo uchibatsirana unoti ndine kutuka kwanu kakubatsira mamuchizizei nomatukira acho zvisaka wachikusika zvakutifinyika maiuregere shama unombeta basa reo wanotikasa unoporokoza kuva nhasi bhawatitu handisipambidze
nyarareo Unataka kuwa n'umugabo iwe inakubereka baba ko kuya abandire gerere mwana wengi ndio ndio mtupo manjaro sio hapa yani ndio ni mtupo wao Aziza, mazuzo ebo, mamure gerera. Olha lá. Ayo, achitukirira ita zvanu yae. Zvanu makore. Vaise mbudza kumana vaira. Ndio kugadzirisa chini. Ayo, chimira apa. Ndosaka ndakudaidza. Nokuti wakona munhu achirera chirwere akuziva marapirwo acho. Ini manje handisa kuchirera, ndiri kuziva marapiro angu. Indaisa shamhu kunani? Ini ndisati shamhu kunani? Isikaiswa kunani? Mbudzi yanaisai ichimbomira ndiri kutaura. Iwo uzoita dare rako kumusha. Rere ndo rako manje. Ndo rako ndo rako. Mbudzi kana maiti. Ndiyanaimswa 10. Adhara muimswa 10 kuno. Muimswa 10 kuno. Watoita dare. Ndaripisa iyo vakomana mbwendezi. Ai, bata murove. Nokuti ari kukusorera ingozi. Mukomana akatanga basa iro kukurira nomadzimai ake. Baba vachishanda kuharara. Baba vachiti vakauya tovatsanangurira ndozvekutaura mukomana wavo. Aidobudisa mashoko ekuti ini ndakazvarwa ndizvowani. Mama amai angu nababa vavo. Handina hama. Ndiani manje? Uyu nina wangu. Amai vake ndora. Amai ake. Amai venyu. Ai. Amai nini? Amai kuri. Amai nini? Ava munhu wako kwangu. Alright. Saka toudza baba kuti ndezvekutaura mwana. Tichida kuti baba vatingogo ahead kuti tidiscipline munina wedu. Vaiona ngezvikuverenga chimira va. Ini ndakupai shamhu. Ini ndingoda mbudzi yenyu. Ini ndichasa zvinokuti. Nokuti makarwadziwa muchidyirwa. Ende munopa baba vacho vaikunyararira ifu. Vadye mbudzi yenyu. Mangwana haiti musana. Munozaakatarisa. Ayo. Marovero anosiyana. Marovero anosiyana. Batira mukadzi wavo mbudzi dzawanda. Batira mukadzi wavo mbudzi inoenda rini? Kana kuitira changani stofu yangu kana ndatoga isai kumba kwaweko kundokwandiri kushanda. Kwakwana? Kwatezvara vangu ndokwandiri kushanda kumba kwaweko. Inogaiwa rini? Apa mabi angu achikabatikana nezviri. Zvanenge nguva yakasi kana makambo kana zvimwedzi. ani dare rinozva 10 mberi medare racho pamberi pacho ndopana nembudzi mudzimai wavo nembudzi yababa 24 kwei mese munamiswa 24 makadzibata musapana nekuita kuti muone marwadzi anoita kusiyana mumusha achiita zvinhu zvanoita munhu ambaita kuti uya bheu paari kugara pa umupa stendi pake paanovakira ene momurakidza stendi mukuru